Inda. Jongura torira. Arora guri. Go. Alarm. Natural alarm. Nachuchutsu. And then what do you mean? Papa Bonotori or Echo. Mapara. Nasiri pano iri pachirugu apa papa Ruva apa tirikosiya vagadzirira chirugu chehuku ichi. Ndo chamuri kuona chatinobva nacho tichishandisa maofukadzi ezvimazenge zvakasarira izvi. Saka apa ndochi patataisa chitara ndizvo vanhu vaya vakambotifollowa pekutakadasa chitara. Saka mozviona kuti vazotoisa mauyu vati nganzi chitara ngatozoisa padivi. Apa poenda huku because huku dzachoni dzavapo. Huku dzacho dzadovapo dziri kuchikoro uku ndokwadziri kugara for now. Saka toda tipese chirugu huku dzacho dzidokwanisa kuuya dzidozopinda. Kuti pamwe mangwana dzichidopinda muchirugu madzo dzichidovatama. Hangazipindi. Saka zvitanda zvepasiya muchadii. Zviya zvodabaikwa. Tozvibaira. Handiri ngori 1 or 2 tobva tapfekera. Adzokwana chakakura ichi. Dzokwana. Saka that's the most simplest but kuti pangapinda chiya. Singabuda ere? Omozogadzirisa. Saka zvima ofukadzi zvese zviya takazvitora tinozora zvimazenge zvataichekesa because bhildi aida 11 meters. Saka zvimamita zviya taizvitora tichikolekta tichiisa chirugu chavo. Taitoziva kuti huku dziripo. Saka chiimagine kuti kubva zvatakatanga project kusvika izvi taiziva kuti pachada kuiswa chirugu chehuku because papakatopromisiwa huku idzodzo. Saka taizvichengeta. Ndo zvamuri kuona izvi makuseni pafuma pakanorohwa matanda aya esaya ndo mamwangare echirugu chedu chiya. Saka vangomatoravo tikati enzi echitara. Saka chitara chacho chichangoiswa pazasi apapo. Saka zvichangota line zvakadero futi plus wogadzira zhira yavo pamwe mene tonga chipinda pakati kauya uchasei kuenda kutoilet kwavo ikoko. Ichi chichabva ichi chimanje so. Handiti chitaurai muchitenda vo George uya zvokwadi. Nai tiri kufara tiri kutenda vona George vari kutibatsirawo basa chaizvo kubva pane kuti pangomira anyingotibatsirawo nezvinopava nechirugu nongototibatsirawo. Haarambe vakadaro shuwa. Asi chimami chiziva ndo mavakira munochita. Handasingambotoziviwo ndi George ndo atodidzidzisa kuti ndo muvakirwa wacho tasingambotozivi. Taingoziva chongovakira muvhu nezvitinha wechingoti chongovakirwa muvhu. Mongodzamba chose wechikadero. Chongoziva chakadaro. Smart zvacho izvi. Hachi chakanakawo hai totendawo nemunhu atidzidzisawo kuvaka wechirugu. Saka kachisheka kudai muchadii pane zvamuchaita. Tochitsindira. But zvitori nani kahuku dzenyu dzouya zvacho. Because vanhu vanofunga kuti pamwe huku dziya pamwe hamene kwatakadziisa. Huku dzavo dzazichengetwa namadam Jaravani ndo vatakakumbira kuti vadzichengete. Saka huku guys dziriko zvakafanana izvozvi chirugu chedu icho asi chane nezvinhu like I said kuti hazvibatsiri kuti zvinhu zvouya pano zvauya hazvina pekugara ine meri. Asi vese zvese kuseri vava vachizviziva havo zvinhu zvakaita seizvozvo. Saka kana chapera izvozvi nhasi mangwana topresenta huku dzavo motodzionawo kuti huku dzokwadi idzodzo kuti kekere 1 kekere 2 kekere 3 kekere 4 iteka davire kekere 5 nandi keke. Saka huku idzi guys zvichaitwa nezvekuti ndosiya ndavagovanisa
ndonasa kuti mozwisa kuti ndoreva kuti kudika achitosiya tevagovanisa kuitira kuti mangwana baba Ruva vasazoti huku idzi hadzisi dzangu. Saka mazaya budaya ndogona kungomarya nerweseri. Zvimwe chetewo namai Ruva voti huku idzi ndedzamai. Saka zvadzidzi dzamai rega dzingorumwa nezvikomo. Zvimwe chetewo nambuya zvakare kuti voti huku idzi hadzisi dzangu. Nyangwe ikarumwa negondo gondo rikariona chivangu chikaona apapo chichiri mvemve handidzingi. Mozviona manje. Zvinhu zvakawanda zvinoitika mukati menyika ine mere. Zvakawandisa. Saka huku tiri kuvagovanisa. Mwe yake. Hai papa ndo kuzvipedza. Hai papa ndo nni. Hai papa ndo nni. Ine mere. Souya. Mafara. Dafara. Dafara. Doimba dorangarira. Dafara. Dafara. Doimba dorangarira. Dafara. Dafara. Doimba dorangarira. Chirugu pada pipo. Chapera. Ojuya. Akla. Zakapinda. Jongoro torira. Arotoguri. Kukirigo. Alarm! Natural alarm! Nachuchutsu! And I want a minute. Papa Bonotori or Echo! Mapara! Napara! Mapara!
para. Oye, para. Doi Bandarangarira. Para. Aya, oye, Para. Doi Bandarangarira. Para. Aya, oye, Para. Doi Bandarangarira. Para. Aya, oye, Doi Bandarangarira. Para. Oye, Doi Bandarangarira. Para. Oye, Doi Bandarangarira. Para. Oye, Doi Bandarangarira. Para. Oye, Bandarangarira. Bandarangarira. Para. Eka. Ede. Para. Oye, para. Bandarangarira. Para. Oye, Doi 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 Bandarangarira. Para. Oye, Bandarangarira. Para. Oye, Doi Bandarangarira. Para. Oye, para. Bandarangarira. Para. Oye, para. Bandarangarira. Para. Oye, para. Bandarangarira.